mabasa emaoko inyaya dzapararira nenyika yese yeZimbabwe. Panyaya iyi vamwe vanoitarisira pasi asi vamwe vanowana choviri kubva pazviri. Last week takanga tine chirongwa apo takanga tina president weZichia Silvester patakanga tichitaura nezvenyaya dzekutengesa dzinonzidzo informal economy, vamwe vachivativo ma-vendors. It is a program that we are having weekly where we are talking about informal economy. The title of our program is Conversation on Mainstreaming Informal Economy, the Key to Zimbabwe We All Want. And the program is brought to you by Zimbabwe Chamber of Informal Economy Associations. As we have said, Zimbabwe's informal sector is one of the largest in Africa. Who is in informal economy? Who is in this sector? Today, to help us to talk about these are members or structures within Zichia. Let me start. Amai Mandishona vatereri vakakuteerai muchidimbu imi ndimani kuZichia? What position do you have? Thank you. Ini ndinoitwa Charity Mandishona, ndiri national chairperson wewomen's structure within Zichia. Sezvo muchiziva kuti kuinformal kwakawanda madzimai kunyanya, saka takaita kuti we come up with a structure inongosanganawo madzimai vachitaura zvichemo zvavo. Aiwa, tinotenda. My brother Kizito, I would say youthful Kizito, you are representing the youth. Why have you seen it important for you as youth to also be part of Zichia? Okay, what forces me in a situation yemunyika basa tichita munongona kuti the formal is shrinking and the symbolic shrinking kada tichiva oyesa mnojena chi informal economy. Saka say youth, it was not just easy kuchokutanga participation yanga involvement, everyone to be involved, tiyotiri involved. Saka takatanga tiri involved tikatapusha pakafomwa Zichia kuti tive enshrined in the constitution. Then after the tapaita mu constitution ndo pakazoita tichita structure tikaenda ku election, then isime munhu anga achicoordinata ma youth arimo vanhu vakabva vazongoti chititungamirawo tokupa temu yako yakakwana. Regai tibva taramba tiri pamuri. Kana tichitarisa kare taiona kuti vanhu vaiwanikwa vachiita mabasa iwaya atingati informal economy ekutengesa vanhu vezera rakaita sana mai Mandishona. Asi tiri kuona imimi vechidiki zvinezvi makuonekwa muchitengesa panze pekuti munge muri kana kuti kuchikoro kana kuti kumabasa anosungwa matai nemaworksuit nyika ichibudirira mberi. Chii chiri kuita kuti vechidiki vakaita seni vaonekwa vachiita mabasa iwayo? Chinokonzeresa kuti hakuna employment and mayouth anenge anoda kuti ana kudzidza atori madegree akatopedza kutodzidza but after education chekuenda hakuna. Saka tongoti kana tsvaka something to earn a living wotongotongozviitira oro ukaendawo kuti mabasa kwacho unochiona kuti salary yacho haina zvainokubatsira than kuti kutoshanda ucharwa mataxi zvimutemo zvichiitwa negovernment zvobva ita kuti usadi udzokera mashure. Saka ishu yekuti unoshaya chekutanga kuti pekubata after wadzidza wanoapply more than 3,000 applications but haumudana kuinterview, ende ukaenda kuinterview kwacho depends kuti basa racho zviri kuitika muno muZimbabwe nyaya yekuti unozivana kuti upinde basa. Saka izvozvo pofosa munhu kuti kana adzidza apedza oti kanodi tinotengesa rather than ndipinde mustreet ndirove ndiite zvekuita robbery kana kukwadza vanhu. It's better for me nditotengesa ndichitsvakira mari then I earn a living rather than ndizopesa ndati ndamujeri ndichanoita kuti hapana. Katiti ndabva kuuniversity ndine degree rangu, kutengesa mustreet hakunyadzisei? According to Zimbabwe context hakuchatonyadzisi because uchitoona chekurarama nacho. Munhu angaite sei wechidiki kuti ajoinane nemi avewo member yeZichia? Kuti uve member yeZichia unofanira kunge uri into informal economy sector. Either uchitengesa but the informal sector inenge yaabroad manje
vamwe anenge achiita panel beating achizviitira iye pachake achitoraramisa mhuri yake asina kuti munhu anenge achishandira. Saka izvozvo vaita munhu ava informal because hauna kwauri kune contract yekuti unofanira kubhadhara mari kwakati uchabhadhara month end yakati. Saka isusu tinongojoina as long as uchiita zvinhu zviri formal zvoita kuti uite earn a living, then you join and wobhadhara mari yako $6. Zvambotaurwa $6 yacho inenge iri RTGS or a bond according to Zimbabwe context, not kuti it's in USD. Asi tangojairawo kuti chi dollar. Tingati matambudziko amuri kusangana nawo mukutengesa kana kuti mabasa amuri kuita emaoko ndeapi emiseve chidiki? Matambudziko asanganisira ndakamira vechidiki, kune nyaya yekuti government inoisa mutemo senge zvino kwatinohodha inonge ida forex, so before kuti zvinhu zvako price inenge ichiri stable. Saka munhu anoinasa kuchinja because unenge wada kuti urate according kuti zvekuti unotenga iyo foreign currency kuti unokwanisa kunohodha because tinohodha ana South Africa kuti zvinhu zvifambe. And also issue iripo ndekuti vanhu mabasa ari kupera, vanhu ari kuzaina, ari kudzingwa, makonda anongoterminatwa. Saka vanhu vanopesa vachiuya chimusiti, saka pava neoverwhelming yavanhu ari kutengesa. Saka vanenge ari apa mese semagara takaita apa munhu anenge aitotengesawo airtime. Saka zvakaenda kuti whom do you know kuti udi utengerwe. Saka in terms of remuneration manje tatodi ichallenge yataita kuti tanayo semayouth. Tiri pachirongwa conversation on mainstreaming informal economy, the key to Zimbabwe one. Tange tinzwa kuna mukoma Kizito avo vanotaura vakamirira mayouth kusangano rezichia kuti ungaite sei kuti uve nhengo yezichia kana uri wechidiki, uye zvakare nematambudziko avari kusangana nawo mubasa ravo. Iye zvino zvikarega tiende kuna mai Mandishona timbonzwawo semadzimai vanova tingatoti ndo vatinotarisira kazhinji kana kuti vakawanda vakakura vachionekwa vachiita mabasa emaoko, zvitonzi pamusika, enda pamusika wamai Mandishona unotenga. Asi iye zvinezvi unongonzi enda kumusika, waenda ikoko unoona mutsetse uri wemadzimai anenge achitengesa. Regai tinzwe kuti chembere idzi dzinosvika here pakuritaya kuti regai ndichichiwa pension. Amai Mandishona makadi zvino ndiripo zvangu vakadi riri sei basa rekutengesa? Rakangoma hanzi zvakangoma zvakadaro ndokubasa kwedu. Zvino tiri kuti imimi makaendesa vana kuzvikoro nemari dzemusika, nazvino makuchengeta vazukuru nemari dzemusika, muchazorora? Hapana kuzorora, nekuti kana takatarisa vanhu vari kuinformal hatinawo yatinoti social protection, pension yekuti kana ndazoritayawo ndokwanisa kunogarawo kumba ndichiwanawo kamari kangu kubva kunasi. Saka hapana kuzorora, unotongofa uchingoshanda uchishandira mhuri kunze kweunge wazoitawo vana vanenge vakwanisawo kuzoshanda kuti vakudiriritire. Asi nesituation yatiinayo nhasi, mwana wacho anenge achitotarisawo futi kwauri amai kuti zvinokumba uko vazukuru venyu vodya chii. Saka unotongoramba uchishanda kusvika zvangunaka. Basa renyiri mune matambudziko akawanda amunosangana nawo imi semadzimai. Ndeapi atingati ndo matambudziko makuru amuri kusangana nawo mubasa rekutenga nekutengesa? Semadzimai tinosangana nemadambudziko akawanda. One, tikaenda even capitalization chaiyo, sikaenda kubhenki kuti utsvagewo mari hauiwani nekuti hatina collateral. Dzimba zhinji dziri mumazita ana baba, saka kuti unowana mari yacho hauiwani. Kwainenge iri mari yacho kwatinokwanisa kuiaccessa inodhura, percentage yavanochaja yakakurisa. Saka iwe uri kuinformal economy kuti uzokwanisa kuiraisa mari yegodzosera unozoenda apo utongoshandira bhenki pamwe uchitotadza kuibhadhara. Idambudziko rekutanga. Dambudziko rechipiri ratakusangana naro futi nderekuti market yakuflatwa. Sezvawambotaura pakutanga Robert kuti vakadzi ndisu takange tiri kuinformal kudhara, iye zvino mukapinda mutauni vakomana vechidiki nana baba vakutotitorera space. They are now elbowing us out, and vakuya vamwe vanenge vachitengesera mumotikari zvokuti vakangonzwa kuti chiriyo mapurisa akuya unobva ngopinda mumotikari yake ovhara bhuta akuenda. Ini ndakuda kumbounganidza tunhu kuti nditize pamwe handizokwanisi kusimudza zvinhu zviendo ndakusiya, which means capital yatorasika. Toenda futi kunyaya yemagender roles. Iye zvino tatova nedambudziko rakakura rekuti tiri madzimai muZimbabwe, hakuna mvura, hakuna magetsi.
kumba vana vanenge vachida kudya, ndofanira kuenda unotsvaga mvura, ndomukira kumba rekuseni kunohodha, dumbu riri uko kamwana akari kumusana, ndadzokera kumba ndasiya dengu kumusika, ndakumboenda kuchibhorani kunogiga mvura kuti vana vaone kugeza vaone kudya. Manheru ndakumhanya futi kutsvaga huni kuti ndiwanise kubikira vana. Magetsi anozoya na10 usiku. Iye zvinoona kuti madzimai vari kushiringa nokuti 10 dzinoya magetsi ndopakufunga kuti gainde aine uniform dzevana kuchikoro mangwana. Vana baba vanenge vachitohasira mutauni, ukapinda mutauni kuma10 usiku vanenge vachitengesa. Saka homwe yaamai yeye mari yako itoita shoma, nokuti amai havakwanisi kunge vari mutauni kusvika very late nenyaya yemagender roles, vakufunga zvemhuri kumba. Toita zvekukaita murwere, iwe futi mai ndio unofanira kuona kuti murwere aita take care of. Wakwanisa zvoona kuti vamwe baba vanongokuti ndiri kuda chikafu, hakuna mwana anombochema achiti baba ndine nzara. Mwana wese anotochema achiti mai ndine nzara. Iwe amai manje kumusika waswera wamhanyiswa nemapurisa, watorerwa zvinhu zviye, hauchisina hauna kana chekuenda nacho kumba. Saka madambudziko edu semadzimai akatinyanyisei kukura kwacho. Every corner, every street corner that you pass through in Central Business District, there are people living with disability that are also trading. And we want to hear what are some of the challenges that they are facing. Are they respected when it is cat and mouse between the police and the vendors? To help us to talk about that is Baba July Moyo. Very correct. Ah, very correct. Never to 100%. Amen. Adidika. Baba, imimi munomirira vanhu vanorarama neurema vachitengesa. Ndizvo chaizvo. Adidika. Tingati imimi matambudziko amuri kusangana nawo kana muchitengesa ndeapi? Thank you very much. You see, the problem is similar to what my friends have said here. But we have got a problem of environment. We have got a problem of mobility. And also we have got the problem of the scarce resources. So we also want to have a good living, to earn a living. So all that also affects us. Sure. Yes. Baba Moy, if the municipal police or ZRP come to chase away vendors, do they respect people that are living with disability? Well, here and there. But actually, as human beings, I think, because there's no need to chase somebody who cannot run. What for? We maybe in that area we need sensitization to the police, to the municipal, or to our councillors to realize that we need a living like anyone else. We have got children, we are renting, we are almost the same. There's no difference. Only difference is that maybe I'm not able to run like you. And what is it that you want the council or the government to assist you with? Well, the council first and foremost should recognize us that we need a living, and also should also try by all means to assist us to have a very good environment or a space where that they will not be chasing us and allow us to trade in these areas. If it is the government, the police should also be educated that these are people in our society and we are there. Because even in the Bible, disability is started in Zimbabwe. Even in the Bible, it is there. And that is where Jesus showed these powers in disability. If you remember the story of Moses, there are so many things that we can talk about disability, but it's also in the Bible. It's not a new thing. But only, so there are so many things that we can talk about even in the Bible. So we just hope that our society should learn to accept that we are there in the society and we should live in harmony. Thank you. It is the program Conversation on Mainstreaming Informal Economy, the key to Zimbabwe we want. Let's hear from the youth
what is it that they want the government to do? It is the program that is brought to you by Zimbabwe Chamber of Informal Economy Associations. And today they are being represented by their national youth chair. Mukomakizito, hanzi naamai makuvabvisa paspace because muchine energy. Andikuona. Saka zvii zvamungaite imi makamirira mayouth kuti mubatsirewo kana kuti mukwanise kushanda nanaamai vedu. Thank you, maita basa. Yeah, vanonasa dambudziko asi chinokonzesa muza kuti kana makarekare chikura mai vari teacher vaitokuzana vaite teacher. Basa iro ndio vanenge vakatodzidzisa kuti mwanangu ndakakupinza chikoro ndituruchi kutengesa ikoko. Asi kuti issue iripo ndeyekuti the government tiri kushandisa ma outdated laws, especially council of bylaws. Ndo vanenge achi 1976 kare before chi independence. Saka iwawo manje aitwa nechi nevarungu achiti dzvanyirira. Saka ndo varungu machingoshanda. Saka independence iriko kune zvimwe, but in terms of kuti tishande mabasa emaoko atoita yakatomira. Saka ishu atoda kupusha ndekuti data tadi paitwa chi revised, those chi bylaws. And also isu tinofollow under Ministry of SMEs, but I think nemakurira ari kuita formal economy tangoda ministry yedu, because the minister anenge responsible for SMEs anongotasika part, but data tino yedu isu takazvimira tega kuti no, this is the ministry of informal economy. Yes, we understand that the government want to trim a cabinet kuseva mari, but informal economy is one of the key ministries of stand alone. Ministry of Industry, and I was not my industry. Yes, I think that's the best, because it doesn't go deeper, but kuchisa my industry. Saka yesu todawo in the informal economy, means that we can push through that ministry. Indeed, imimi makamirira mayouth zvamungaudziwo vechidiki kuti vakwanise kushandana namama nanababa nevanorarama neurema kuti pave nepundutso tive one team. Ndeapo mashoko amungavaudza? Chandokurudzira kune vechidiki ndechekuti let's respect each other, and even kuyouth wing kwedu titone people living with disability. Saka we just feel the same kuti tisangomanya tega katakomanya spanechi nemapurisa echi ekanzo mamwe acho mayouth futi ende chibasana mayedu vadi vakatichengeta kusvika patitasvika. Saka I think ishu ne respect, and greater respect ngatingobatsana. Mumwe anenge aone nzvimbo yakewo, ukaenda panzvimbo yemunhu unoneza nemunhu. Saka inyaya yekuti dei mitemo yanga yakanaka, vanamai yanga ndori vati vane mapermanent resident ipapo zvoita pachatosvikika, but just because the laws are not in favor of those people in the informal sector, saka pachizongoti ndokoti vari apo ndongoendawo pamberi. Saka ndokoti ngati respect, but for the chair members I understand kuti vanenge vari mamembers edu, they know because we educated them kuti they have to respect our elders, kuti toda kuti tirarameo tsvakawo pako chikono chako chaunopinda chekuzoti kwete chekuzosara uchibatisana mai shuwa kanzi rinouya ichirova, ende futi zviri kuitika kuti nongoti mota yako unenge wakaitawo mari wabodorova makorokoza uona mari yako tenga kachimota kako, in terms of mobility wadi unenge utori kumberi. Saka respect ndiyo yatoda kuza let's have respect, and tiziva kuti munhu wese ada kuti tiraramewo. Vanamai vanenge vane vazukuru, vamwe vati takakonzeresa futi isusu sevanhu vechidiki totiza tizakuaritiza toramba responsibility yedu yekundichengeti. Mai vangada kuti varamba muzukuru adi aende kuchikoro, sekwezi vanenge vaenda kuchikoro. Saka if you respect each other, tikarespekta maparents maelders edu, zvinoita tibudirire tive ne one team. Vechidiki mazvinzwira kubva kuna Mukomakizito. Regai timbonzwa kuna mai Mandishona vakamirira madzimai mabasa ezvekutengesa nekutenga. Tinzwe kuti vanobvuma here kana kuti vanogamuchira mashoko ari kubva kuna Mukomakizito. Mai Mandishona, mashoko amungade kuudza vakomana vekumunicipality nemapurisa aya vanokudzinganisai mumugwagwa ndeyekuti chii? Mashoko makuru andingavataurira ndeyekuti vasakanganwe kwavakabva, because even mapresident, even maminister vazhinji vakatosvika ipapo nekumusika.
saka vanofanira kutorespecta musika. And also vanhu vari kutengesa semadzimai, we contribute a lot to GDP yenyika ino. I think 2008-9 zvinhu zvakaoma. Informal economy ndiyo yakararamisa nyika, nokuti hakuna kumboonekwa munhu akafa nenzara. Saka izvozvo vanofanira kungoti respectawo, votipawo space kana yekukushandira chaiko, votipawo kwakanaka, nokuti kunotikanda kuCoca-Cola. Vatikanda kuCoca-Cola hakuna kana kugadzirwa, kuhuruva hakuna kana toilet. Kureva kuti vari kungotiita vanhu vekumarara. Saka ndinongoti dai vangotinzwisisawo, votipawo musika yanga irimo muHarare. Ini ndiri based muno muHarare. Takapihwa Copacabana, Market Square, Charge Office ne 4th Street. Asi taenda kunoingenja council vakatiudza ivo kuti havachada mavhenda mukati metaundi. Chindai kumalocation munotsvaga pama-empty spaces, kana mapaona modzoka kuno kucouncil toona kuti pari right here kuti kupei muvake musika. Asi taitoti ukaenda mukanopawana mukataurira council unozonzwa kuti ndipaningi. Saka tiri kutongoona kuti it was an scapegoat yokuda kungoti kanda kumarara. Shuwa kana isu tinongoda kuti vatiitire zvakanaka. Patinoshandirawo pange paine play center sezvambotaurwa napresident wedu, kuti vana munovaona vachingoumburuka mustreet. Kana iri nguva yemvura yechinaya unonzwa tsitsi tunenge tungori mumadhaka, mai vari kuedza kutengesa. Mai vakaona mapurisa akuuya vanozomhanya vachikanganwa mwana. Vakungomhanya vanonga bhasiketi vakumhanya, vakukanganwa mwana nokuti hapana play center. Saka tinongochema kuti dai vangoti nzwisisa vati respecta. Takuenda kumayouth yedu, vana vedu tisu takavadzidzisa, asi takuapila futi kugovernment kuti ngavachichinja curriculum. Nokuti patakakura isu taidzidziswa kuti ndikadzidza ndikapedza form 4 ndoenda unoita teacher kana kuti nurse kana unoitawo rimwe basa. Asi yezvino upenyu hwachinja. Ndofunga kune dzimwe nyika kwese semazvamanzwa kuti president wedu atori painternational. Informal economy haisingori muZimbabwe chete, it's all over. Saka ngavachichinja kuti vana vadzidziswe kuchikoro entrepreneurship. Vozouya vaine academic vanenge vakunatsoitawo nokuti vanenge vane chikoroka. Asiri zvomunhu asina chikoro akunatsoziva kuti inini ndinoda kuita business rangu rakati, ndoda kutengesa madomasi, ndiro basa. Unatsotengesa nemazvo, achasvika achitsika amai vaye vaanenge aona varipo, akutobvunzawo maideas kwandiri because I'm a senior mubusiness kuti nai mama ndozvifambisa sei, madomasi akanaka ndeapi, emugreenhouse here kana kuti anongorimwa pazuva, chinoita ndechima-vegetable araiti ndeapi, emanyuwa here kana kuti emafertilizer. Ini ndinenge ndichimuudza kuti chidzidzisana. Disability is not inability, but those living with disability in Zimbabwe has gone far beyond many of ordinary people's expectations. Why? It is because of the current economic situation. Babamo, what is it that you want the municipality to do in respect to people living with disability that are in informal sector? Thank you very much. I think our municipalities in our country, they should respect that these citizens, they need a living, and they must have a decent workplace. And also they must be treated with dignity. And maybe we need to educate our citizens, not the municipality, everybody to recognize that these people are part of our society. And once we do that, it will be easy to assist these people under such difficult conditions. This is what I think. And your message as well to people that are living with disability in the informal sector? Oh yes, that's very important. I think they should try by all means to make a living. They should fight on, shoulder on, because there's no any other way. They are not easily employed, these people, unless they try to use all other sources to make their living, because they've got families to look after. Sure. Thank you. There you have heard it from Baba Moyo that people living with disability are not easily employed by anyone in Zimbabwe. Regai tinzwe mashoko ekupedzisira kubva kuna mai Mandishona vakamirira madzimai ari kuita mabasa ekutenga nekutengesa. Mashoko enyu ekupedzisira. Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti
government, corporate world, even my local authorities, ngaaite come together, vati recognize, vati zivewo, votigadzirirawo pekushandira pakanaka. And kana tikatarisa tinogona kubatsirana navo yatinoti public private partnership, kuti patinenge tichishandira semudzimai, hapana mudzimai anda kushandira pasina kunaka, asi kana tikapiwa nzvimbo tinokwanisa kubatsirana navo. Ivo vakati vanotipa simenti, isi tinovapa main power. Ngandokupai example yemusika wedu wokukariba. Mukasvika kukariba kunyamhunga, pane musika wakanaka chaizvo, wekuti munotogara mukadya zvachikafu makasununguka, chero toilet yavo vari kumaintaina vega. The same nemadzimai, hakuna mudzimai anoda tsvina. Vakatipa mukana vachitibatsira nekutipa pakanaka pekushandira, noti kunotikanda kusango kusina vanhu. Tinodawo kushandira panofamba napo vanhu vachititengera, kuita kuti kana vakatengawo kuma 1, 2 na 5 pandinoenda kuenda kumba ndine kamari. Zvinokuti ndikakandwa kuCoca-Cola kana kuHolding Bay na 5 ndo ndichiriko, noti ndakutomirira vanhu vari kubva kubasa kuti achakwira kombi kuya kuno kuzotenga pamwe handitengerwe. Saka tiringokumbira kukanzuri yedu, kugovernment yedu, kuti vatigadzirirewo sana mai vavo, nokuti ndokwavakabva. Mazvinzwira hanzi hapana mudzimai anoda kutengesa panhu pasina kuvakwa zvakanaka uyewo pakachena. Regai tinzwe kune vechidiki vatinofungidzira kuti aiwa ndiyo vanokwanisa kunge pari zvino vachipusha ikonomi yenyika mune dzimwe nzira, asi pari zvino vari kuita izvi nekuda kwemabasa emaoko. Mukoma Kizito, mashoko enyu ekupedzisira kumhuri Zimbabwe pamwe nevanoronga mitemo yenyika. Mashoko angu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe nevatinotumira kuparliament nekumakanzeri chekuti let's walk the talk. Vanopromisa zvinhu zvavasingazoiti kana vaenda kuparliament. Varingofunga vanopusha zvemotokari dzavo nezvemaallowances, but kuti vari informal waita sei vanenge vangozvinyarara. Iye zvino there is an increase of street kids mumatown. Masikizi akambenga ambopera because vanga vachienda kuchikoro, saka vanoona kuda kuchikoro unoona ma15 years, ma8 years, ma10 years arimo mustreets achitokumbira tokumbirawo 20 cents 30 cents kwese kwese. Endo kwamanyima especially kana zvanenge oita kumadzimai edu kuna mai vedu vanenge voti waro vachivatorera because anenge ashaya mupa muno muZimbabwe munoita zvinhu hapana anombokupa mari yacho. Unozoti iwe unofunga kuti ndikauya kuzokupa mari, saka ivo vozopesa kuti vakutoforcewa kuti vaita into crime, vachiita marobhers, vachitanga kuba. And for example last week bro wangu angopaka motikari pachikeni, angosiya mafoni akati kandiri ndotenga chikafu, akadzoka wana foni zvatobiwa zvese kusangana chinhu chese karwana zvatobiwa. Ndio masitikizi ari mutauni, upesa vaenda kumabhemba, vachienda kumana mabhemba vachirova. Saka ndongoti hurumende dai yati recognizeawo yazova toda kuti tirarame, ende vasangozvifunga ivo, ngavazoti pasi pane vanhu apo tisakabata masimba avo, asi kuti inguva chete. Ndaingokumbirisa dai vati recognize. And vanhu vechidiki semayouth, let's soldier on. It's our time to do zvatakakudzidzisai. Let's go and negotiate and keep on reminding them kuti aiwa handi zvatiri kuda izvizvi, makanzellors zvamaita hazvitiri izvizvi, toda mvura kuti tikwanise kushanda. You may be sitting in your air-conditioned office on a rocking chair. You have heard it from the youth, the women, people living with a disability. All they want is what they have said. We will not add or subtract more, but sit and talk with them. The program is called Conversation on Mainstreaming Informal Economy, the key to Zimbabwe we all want. It is brought to you by Zimbabwe Chamber of Informal Economy Associations, in short, the CHIA. SlyMedia, building bridges. My name is Robert Afmani. Join me in another program.